Zvese bo. Mudura. Kulestere. Kulestere zvengo zemawe zangu. Zvekudai nekudai. Plus konochi. Basa ronda kumbiri pakuti zvinhu zvangu zvakundifambira bhozi ndakazoenda kukelazi ndakanamatirwa waiziya kuda kuzokusairirwa mamhepo ayo zvokuvhurirwawo nzira dzangu pamwe pacho nadziri zvichindiremera plus da kutenda vanhu vandondishandira waidze vanondipa basa vari kunzi aunishandisa vacho ndoda kuwanamatira kuti varambe vachikushandisa vachingondishandisa like we one kwavakati nevamwe vandoshandirana kumusika muri ndinobatanidza mese ngoti mwari akomborere nezvamunondiitira asi ndandijairire aurize kujairiro handirize kujairiro wajairiro ndase ndoita hasha ndarara shainisa nare hasha ndorara serious ndonzwa hope basa wakatendoka tendoka ndakatendoka asi zvinhu zvakaipa handisanyasosiya zvese kutora mavhaga wedi da kuti mwari anditi ndisiye izvozvo zvekuchiita da kuti ati zvekuiginowa nekutora vasina vasikira da kuti ndisiye izvozvo waundotsa uchiri kuita bari kutendoka kutendoka ndakatendoka asi chandikutendera mwari handisi kubira munhu vakadzi vanhu vari kundida asi inini handisi kuvada ndingotendera mwari mari pasimba rekuramba munhu ane zvinhu zvake da zvangu zvinoti chiinini waiziya then donamatira mahaters angu kuti more life kuitira kuti zvinakidze mugame mando waiziya mahaters more life to see my success mamukasi yamuka waiziya saka watendekera kuchechi ipi ndatendekera Anglican. Alright. Saka unamata unazogona unamata. Namata ndinogona unamata but mije dzinouya uchida ndikanganisa chida kunditi ndivhura unamata unoziva zvinoitika. Asi nekuda kwekuti isusu techinamata hanzi simudza usakande mapfumo pasi kwavakuru yasinosvika badzi. Ruhwa nechando chayachezesa tiri ngoigarika mani. What is your number? Tukatoki. Basi zvinoita senge zvoremera pfungwa. Akagona unoziva munamato here. No. Tinoshanda nayo. Alright. Apa wakapfeka biscuit buns, wakapfeka Adidas slippers nepush. Yes sir, but wasogona pengoti isem company. Nyeveri. Vanasiyanisa. But baji iri banana. Kwele banana rikudya reri. Wapfeka rimwe chakata kutarisa uko, rimwe chakatarisa uko. Munhu ndadzazo toda kuenda neku. Sha, inomira makusedi. Ndachuya mapushika. Apa as long as uri nale pane munhu uti akatsika pasi direct. Apa upinda majames zveshuwa. Zveshuwa. Yoko polinja nomboneka. Ani ngari update kwai. Flint pane mufisa kundijairira ka. Arutiji. Ngomurefu so akonditira nekubasa. Mumwe murasta achida nimakisa nemabosi angu zviri kwe. Ndati ndida ndazongomudhinda aiza bosi manje. Anipeza kuzondivharisira mukana yangu yemari. Ndakuzimfana ndomadhakirwa unoitwa kuti ndovanhu unotamba nawo adaisiwa. Saka wewe futi ndipisa ndakondwe mwazi kuti plus wewe andokati auri unorovere andiri ndorova fanira plus una chini ndo apa anakadhaka mapiritsa ize ndo mabhatani amene samwe apa zvekuti kunoti chini ndi mai manje kandakanzwa vanhu mazonzwa kuti ndangomurova but munhu akatendoka anoita izvozvo aiwa uyu discipline yake uyu asikuti zvirongo uyu ndezveipapo uyada kutogadziriswa ndakuratidza chimwe chimurasta so ndinogara unoshina ruzosungu chifamba chitenge chidhadha so wambuyona wachiketa ka ndachimamiswa uchitaurira ndakachudza fune zviro kati ndandona ndakamudza kuti kuna mudhara uyu munhu akuderera uyu kwakazorwa uriwe aiwa ndove iendesa pasi but why uchida kugara uchingorowana nevanhu vadzidzi zvazvazita se munhu akadzidza zvapana mamukasema ani mwana kana akanga murodo adzidzeka anobvanzwisisa ndozvandinongoita ini kumba kwedu handisi mochigai ndikangoita same skill iyoyo ngoti ndada kutenge ndiri mugai chitereki ndingondichi shamu yangu pana ndorambira ndati ndorowa nezvinhu zvokuti wega unonagire shamu yangu inini dzimwe dzorwadza dzimwe dzemalasi ekuti hapana nopindira bhozi unotanga kungoroirwa nzvimbo yangu inada kurowa nezoziva kuti ndege yambo rowa bhozi chi anyanya hapana munhu mazire sukandanzi
ndenzi ndotongosiya ndorisiya nokuneta kuti anzi apo kana kuti ombondisiya nomborefresh obva wazokontinue waiziva yeah vana soti ndinyatsita bho ndati ndomboitwa utsinyo sandangodaro zviriko Mado chikafu zvese ndopiwa pekurara everything saka chikunetsa chikushota chii mulife mako life mangu mari yei mari ndiri kushota chi mari handina ndinopiwa mari mari kunetsa but iwe unoshanda every day but izvati friend like randinaro every day handishaye mari but mari yacho unoisa kupi because pese pandikuona iwe unongochitawo namari mandikudze chikuzoitika kuti mari yangu izoshota ndoda zvinhu zvakawanda the likes of but handidi kuonekwa ini handida show off waize but ndikutora zvezvo zvekuda kuzosipakira nona magaisi anenge achinipakira waize zvezvokuti all the time ndine chikukumbira waize saka zvokuti kana ndambonayo ndoda vabuda waize kuti saka ndozvinozonduruwa mari alright waiziya plus zvimoko futi pazvimoko pazi all the time ndinenge ndisina saka ndozvinoti ndaiwana paipaya zvioneke nobve yangu ndinongosingorine bhozi ngokukavha chi zvipande saka ipapa utone zvikwereti zvikwereti nditonazvo vamwe but handichinje Roddie yangu ndoda kwezvikwereti but vanhu unopedza wangonyara unopedza ndazongunobhadhara saka ipapa ndiri kukupa ipapapa uchatonokavha zvikwereti ndinokavha but ndobuda kamahafu kana tiri chikwere $1 50 cents imwe chindokuona vamwe vacho ndichivajamba bhozi ndichivadherera vamwe vacho vanhu vape zvakatorova vamwe vacho vamwe vacho namabhepi mozoti mari iyo ichatotangisa plan yedu kuiziya aiziya nyaya dziri dzitotangira ipapo dai nekudai komafoni flint ndoona kambudzi uzati pana chimwe changu chakanditi yonye kuti nonge sina foni uzati ndichapedza ndasiyana neyo waizi chipi chocho kana kagwati chipi chimoko because moko zvako zvako zvawandisa pati chimwe chonzi p ndicheku chepana 7 ndochauri kufambidzana nacho mazuva asifambidzana nacho akunijairira pakuti asimboni patime yekuti even my boyfriend wauya zvezvo kana mbosiya zvaanenge achiita asikuita izvozvo akutoda kutoonekwa neni achindifinhura waiziye asiyana naye aiwa zviite haasi kukuda aiwa yoda kumanikidza pausi rudiwa iyo akanaka kani haasi kukuda iyo manakira akaita iyo hazvina basa kunaka kwake hazvina basa kana asiri kukuda siyana naye ushingirira iwe unanaka iyo kone zvekuti ustereki zvimwe zvezvi zvemugeto zvezvi saka manje kuona iyo inyaya yekuti ndakamuudza manje ndo zvaadvantage yakushandisa izi akutanga kundidherera nezvozvo kuti Mado ndakanaka ukazviona zveshuwa akutanga kundidherera esaya chibaba icho wakadya wangosipoka ndakatoapa anongopambura pambura chi kuisaka mari dzese naye imari ifo kupi unyasoverenga mandiverenga 1 lise pasaidi 1 2 3 naibva 5 yes I kochimomira akasata pedza uzokuti azokuzotiza mari haungodhame ka haungodhame kuti wapiwa mari uri pane ime yacho redi iriko kuchristmas mundikutwa chi kumadhoka mudzere kutanzi namadongi kuda taura kada simatore kuti kana rangu rakudharere maspinjini kana kanditiwo ribho Jordan waize nechifukao ubva ndika matupa angu kana 4 ubva nditi mabhachi mamwe salad waize kana maledha ubva nditi kana maflat beef angu kana 4 ubva nditi nemabhandana waize ubva nditi mabelt ubva nditi nemaunderwear waize ubva ndionana ne2 masecha weisa zvinhu zvangu ubva ngondi nemari pamusoro zvoti waize at least ndendako kuperfume auide perfume ndikuida maspray 2 uyu apacho X uyu mafuta kuda manivia ndemzimbabwe manivia angondigira na vaseline ngoriko kumachenjeni ndikuda mukute imwe kuti aireme ita yaoneki ndakaipfeka kuti mukute zveshuwa izene chikutenge mukute patori mukute imwe yekuti andibirwe kozi akandigira mablingers ndobvisiswa vakomana nongwazi ndipo wadi tuka chiri muhuro
chiri muruoko ndikuka wachiwe unongoziva unongonzi ndipuwa masikati inongoziva vanhu vachona chitoro sada masini kuti aoneke kunaka kwawo chi siri kwaize patati masini vose rangoblinga nokururisa ndakururisa vachazona zizvaanekanga rimwe juzi ramamaduso ramukomongo weblaza tamana blaza yangu rireduso ndatobudo naro changu pana kunzi nemwe chimuganga sanzi ndikudaka iri ndipo vachangoti vachadhisikazangwe tikuwirirana vachangondipa mabondi 200 bondi vachatoenda nesini vatatiabo Mado handiripo saka gendowedzera neimwe nemawex alright